hazvisi kutambirika vedu wee. Iko zvino ka nyaya dzaakubuda dzacho dzave kutivhundutsa. Ndosaka vamwe vachiti umwe akambodzwa hondo nemurwere wepfungwa akashora kuti uyu anorwara. Iko zvino zviri kutambira nyaya iri kubva nekuna Killer Ziv, uyo former member of parliament webato reZANU-PF, ari kungobudisa mashoko avhundutsa veruzhinji panapa. Ari kungoti hanzi asungwa manje manje, atengeswa naCameraman, dzamborira asi vanga vachitomuda zvekurevesa. More news to follow. Ndobva apedza zvake close court. Isusu tese tiri kuziva kuti ndiani angangonzi atengeswa naCameraman, nekuti ndo zvinhu zvinoda kunzwisiswa nevanhu kuti iniye wacho anonzi abatwa, anonzi dzanga dzichirira ndiani, nekuti tese takamira senyika tiri kuziva kuti munhu akange akabudikira nezuro ende munhu angangova nepotential yekutengeswa naCameraman ndiComrade Bombshell Vageza. But iko zvinezvi hatisi kuziva kuti nyaya iyi zviri kunyatsofamba sei, zviri kutaurwa nevakomana ivava. Asi regedzai timboona kuti more news to follow zvacho zvaari kuda kuedza kuzobuditsa inyaya dzechi ende munhu ari kunyatsotaurwa ndiani. Asi zvinhu izvi zvaita kuti veruzhinji vasare vaine moyo ichimhanya-mhanya kuda kunzwisisa kuti chingambova chii chingange chiri kuitika. Ndichadzoka ndichikuzivisai zvimwe zviri kuitika zvamanje manje. Sarai makateerera muchinzwa zviri kutaurwa panapa, mozondiudzawo kuti muri kuzionawo sei nyaya dzacho dziri panapa idzi mucomment section. Maswera sei macomrades, maswera sei general story. Inyaya yendiri kumbonzwa zvangu ndichiteerera maviews kubva kune mamwe macommanders. Handiti nyaya iri kuinzwa macomrades nemacommanders, hakuna revolution inotangwa nhasi ichipera mangwana yatohwiniwa. Muri kupanzwa? Nofunga ndakambotaura kuti Zimbabwe yakangofanana nekacheche kasingagoni kufijita zvetinofungidzira, nokuti kana chiti nofunga zvinhu zvaraiti tinonga tisati tawana the right information. Isu hedu tinombopota chibva kumamisha kuti chipinda mutauno, unonatsa kuona kuti nyaya yerevolution vamwe vanhu havatoizive. Muri kuona, it's only the few unonga watsanangurira vacho kuti no, kune revolution yakati. Nyaya iripo ndeyekuti macomrades, zvinhu zvinoda kuitwa slow but sure. Handi muri kupanzwa? Ndakambotaura ndichiti comrade Nyoka Yemabhunu, dai kuri kuti havasi mujeri izvozvizvo vari muZimbabwe, kungodzi comrade Nyoka Yemabhunu vapinda pabhodha reBeitbridge vaa muZimbabwe, Zimbabwe inonga yatosheka kudhara zvokutoti vanonga kutomirira kuti saka vachataura kuti kudii. Handii muri kuona zvifanira zvakangotwa naBabageza kuti painzi Vageza vachaadhiresa. Handiti muno muZimbabwe munomu vanhu vanga vatomirira kuti tazwa comrade Geza vachataura. Handiti dai kuri kuti ndo shungu dzetinadzo kuspreada the word of revolution yemasignals matatu aya akataurwa. Handitika tichispreada muZimbabwe, handiti hazvingaiti kuti information irege kufamba izvozvo. Zvino inotofamba. Handiti munoziva chinhu chinonzi revolution hachisi chinhu chokuti unongoti itsuro yamukira makumbo, because ndakamboti munogona kuzvirova muchiti maseta. Handiti nokuti tine vamwe zvimazimu zvimarevolution zvakamboda kupa masignal muZimbabwe ikafeila. Handiti Zimbabwe manje inotoda kutangwa seECD. Muri kupanzwa? Grade 1, grade 2, grade kusvika meno university muchingotaura nezvazvo. Handiti kana nyaya iripo ndeyekuti kana tichiti macoordination mumaconstituencies mumaprovincials, information hatisati tawa nereal data kana kuti information iri kutaura kuti so far ground rakavhwa rakakura so. Handiti because even ukaenda mutauni izvozvi nhasi, handiti nditori mutauni izvozvi, handiti but you would find as if everything is normal, hapana chiri kumbonetsa. Handimuona? Saka zvinhu zvinoda kuti zvigarirwe pasi. Ground rikaibva varume, ndosaka ndaitaura kuti ground harisati raibva zvetiri kufungidzira racho. We are only very few vari kuBulawayo, very few vari kwaMutare, very few vari kupi Mashonaland East of all the provinces. Handiti mukaona information yatekeshera iri kutaurwa naGeneral Story iyi, ndinokutaurira chokwadi kuti even the state media ikatanga kutaura nezve this revolution iyi, ndinokuudza imi kuti revolution kana signal rakadaidzirwa vanhu vanoputika.
handiti, but so far hatina the actual information kubva kuma constituencies, kuma provincial, kuma wards, kuti tizive kuti right ground rakavhwa rakamira sei, because izvozvi right now kuti muende kuti munoti muti zvazi taataka kuma urban areas, hapana zvetinoita, because izvozvi vanhu chaivo ma urban areas nyange ukamupa signal anokutaura shamwari handingarege kuenda kutotengesa inini ndichiswerera izvozvo handiti muona, because magara muchingotinyepera nguva dzega dzega, vamwe vari kungosvika vachingonouraya, vamwe vachikwarira mahara, handimona. Saka zvinhu zvinoda kutangwa zvaspreadwa information, handiti, kana zvichibvira pachiitwa maphysical journeys mumaconstituencies acho, mumaprovincials acho, nevakuru veriyo, ndaiti vakuru vacho vanofana kupota vachimbouya muno vachifamba, muripana, kuti zvizikanwe, handimona. Hamuri kuona zvakafana pavageza kuti vakangotaura kuti panoda kudai neredhiyo muno muZimbabwe inoto broadcasting corporation inototaura kuti havageza vaya vari kunzi vachazodai, asi vari kutsvagwa nemapurisa zvazodai dai, ndikuona. Saka zvinhu izvozvo ngatitange takavha the ground, towane the right information yekuti Zimbabwe yese kuma rural areas yakuziya nezverevolution, mumataundi macho makuziya nezverevolution, mune macivic organization, mune mapressure groups, handiti, mune malabor forces, handiti, zvinhu zvese zvinofana kuziviswa izvozvo. Broadcasting yemuZimbabwe ngaitozvitaura kuti kune zvigananda zviri kutaura information yakati, because the moment dzavanoerenga news publicly, information inonga ichitospreada iyoyo, munopanzwa. Ndosaka muchiro chiti vageza vakazi vada kuadresa even kuZBC maradio stations anotaura nezvazvo izvozvo, because they are always afraid kuti muchinda uyu akamhera ataura word anoteerwa nawo nokuti akambozviita vanhu vakazviteerera zvikaita, handiti. Saka tiri kuti isusu information yedu iyi ngaispread zvokusvika pakuti the state media yacho ngaitaure nezvazvo, kuti kune chimwe chikwata cherevolution chapinda muZimbabwe chirikuda kuti chiite zvakati, choigona kuita chinotokonzeresa kuti even the state machine military assets dzinotoitwa alerted, kana kuti ma-state machines anoitwa alerted to that, kuti akomana kushadzwa kuti ngatigare tiri prepared. That is the simple thing, nokuti hazvidi kuti mungotanga unongoti takuita hondo, ndozvinoita haungomuki mubranket ungongoti ndichingomuka ndagedza kufasa handakutoenda kuMozambique. You cannot do that. But zvine ma-strategies anoitwa. Saka ground redu ngaritange rakavhwa, rikakavhwa ground, powane true information yekuti zveshua ground rakavhwa, because kuri kungotaurwa nenyaya zvakati, even ma-social medias munonga makutotaurwa zvakopana manetsera akiita zvinhu muZimbabwe pane shoko riri kuspreada muZimbabwe rimwe rakamira so, handiti simple, because hazvingamino kungozi. Saka ndichiti ngazvinonoke zvazvo, asi tichimeka sure kuti pabviwa pasakuru hapasina sora richamerazve. Thank you, Mako.